Nyaya yedu yekutanga pane family iri kuti iyo vakavhakachirwa nambuya, regaitise video yacho namuione then tozotaura. Kuno kwedu kubikita gaizi huku dziri kubuda moto dzamuka dzakafa dzese muchirugu. Tisi kunzwisisa kuti chii because dziri kutoti dzamuka dzakafa kudaika. Manje yeshi sei inototi muka ichitoputuka ngoiguma kudai yotobuda moto. Rume vanhu vanoroya kuno kubikita. Takashanyirwa nambuya vaibva kuzaka. Zvino dzamuka dzakati popopo kufa. Mukoma vangoti tiri kuno kubikita, vedu vevaroyi vanoroya, takavhakachirwa nambuya, asi zvakaoma, huku dziri kungoti popopo. Mbuya vakabva kupi? Vakabva kuzaka. Saka ndo zvatangonzwa munyaya havana kuzotaura zvakawanda, asi maona kuti huku dziri kubuda moto mumuromo. Pekutanga ndakatofunga kuti maedits EAI futi chimwe pakatoipresa, pekutanga ndakafunga kuti pane munhu ari kuweredha, huku dzaita sei, huku dzarohwa dzose dzikafa, tinoroverana huku. Saka kana tichikudza ipaipai kuti vedu veka vanhu vari kubata mushonga apa, mune muchoti mastori enyu ingano ani makuzvionera mega, adzisi ngano. Zvinhu zviri kuitika muupenyu zvakaoma, Satani anenge achirwa nevana vaMwari. Ine huku yehuku iyi yatondityisawo, ndangosara ndisinawo chekutaura, ndangoti kwidzi dzakaoma. Ndine nhomba yekuda nyama yevanhu pamwe nekuti wodya nyama yevanhu, kunyanya yevacheche. Ndibatsireiwo tete ndiwane help. Ndiri musikana, ndinobva kuGokwe, asi pari zvino ndiri muHarare, ndiri kugara nemuroora wangu uyo akanditora kuti ambofamba nene, asi mukufamba hapana chiri kuitika. Mukukura kwangu ndakakurira kumusha ndichigara nagogo, mama vamama, asi vakanga vari n'anga. Kuti ndizoenda kumusha kunogara nambuya, baba vaive vadzingwa basa, zvinhu zvaoma muHarare, isu takazvarwa tiri 6. Saka mai vangu vakati inini hanzvadzi yangu Tapiwa tiende kumusha kwavo kunodzidza ikoko, nekuti hanzvadzi yamai vaive musoja, saka waive wakareruka upenyu. Sekuru vakavimbisa amai kuti vaizotiendesa kuchikoro. Ini panguva iyi ndaive grade 4, Tapiwa ari grade 1. Pamba pataigara paive nevana vakawanda, vasukuru vevasikana nevanakomana. Paive nambuya mukadzi wasekuru musoja, vaigarawo ipapo nemhuri yavo, asi vaive nedzimba dzavo vachibika kwavo vega. Tete ambuya vakanga vane kakundivenga, vaisada kana kuti ndichinje hembe, asi ndakanga ndinadzo. Paive nehembe yandakasvika iripo pamba yaive yakabvaruka, mbuya ndiyo yavaida ndigare ndakapfeka. Ndaiti takuenda kurukova kunocha, mbuya vaindipa jira ravo remumatare kuti ndimonere, voti wacha hembe yako unike kana maupfeka. Ambuya maichido mudzimai wasekuru musoja vaigara vachindibvunza kuti sei usingabvise hembe iwe. Mbuya vaibva vati ari careless uyu, ndingazovengwa nevabereki vake kana adzokera hembe dzake dzose dzabvaruka. Zvinoyoka kuti pakaitika nhamo pamba, mukoma wambuya ashaika, akachemerwa pambuya vedu. Amai vakauya vakati kokupfeka hembe yakadai, hauna hembe here, enda unopfeka hembe dzakanaka. Asi ndakati ndachinja, ambuya vakati enda unobvisa hembe, upfeke hembe yaunogara wakapfeka. Ndakabvisa, amai vangu vakatsama kuti unobvisireiko hembe yakanaka uchipfeka zvakadai pavanhu. Ndakavati ndiya mbuya vati ndibvise. Ambuya vakasvika pakurova amai nechitsiga chine moto, vachirwira nyaya iyoyo. Nhamo yapera pakagarwa dara, amai vangu vakanzi nambuya kana ndafa usaya kuzondichema. Amai vangu vakandisiya nekuti kunyange vaida kudzokera neni muHarare vaive vasina kumirirwawo zvakanaka neupenyu. After 1 month, amai vakadzoka kuzotitora nekuti vainge vaona situation iri kumba. Ndakauya kuHarare ndokutanga kugara zvakanaka, asi life ichirwadza. Mbuya vakazoshaya 1996, asi vakavigwa amai vangu vasipo nekuti vaive vavaudza hama dzavo kuti musamuudza kuti ndafa. Amai vakazoenda kunoona pakaradzwa mai vavo. Ndakati ndaForm 1 tete, ndakatanga kurota ndichibhururuka ndomhara, kunyanya kuside revana vadiki tete, ndochera ndotanga kudya nyama. Ndakaudza mai vangu vasati vashaya, mama vakangoti upe zvakatanga kuita serious. Tinoti pakafiwa ndinonzwa dzungu kusvika munhu avigwa kudaro handikwanisi kurara. Ndinoti vanhu varara ndinofamba kuenda kumakuva, asi chinondinetsa ndasvika pamakuva apa ndinoita sendapfekwa neumwe mweya, ndinopinda muguva ndakabata dishi randinotambidzwa nemunhu wandisingazivi uye handitombomuoni. Ndapinda muguva ndinotanga kudambura nyama yemunhu ndichiisa mudishi, ndinobuda muguva ndotanga kudya nyama kusvika yapera. Ndinofamba mutunhu yakareba tete usiku ndichitsvaka kwakavigwa vanhu
kuti ndidye nyama. Mhino dzangu dzinofembedza kune rufu tete. Ndakauya kuno kuti nditsvake help, asi kubva zvandakauya ndinadhera ndarara mumba, ndinorara kumakuva ekumbudzi ndichidya nyama yevanhu vakafa, handiguti nyama iyi. Ndakati naenda kune mumwe muprofita akandiudza kuti une hembe iri pamberi pako yawakapfekedzwa kare, yaisava hembe waitopfekedzwa shavire kumakuva rekurarama nenyama yevanhu. Wakatanga kudya nyama iyi kare. Mbuya vako vari vapenyu ndizvo zvaivapa simba rekurapa kwavaita, asi vakati vakufa kutsudzunura mhiko yavaive vaisa pauri. Vakasiya zvakadaro kuti zvikutambudze iwe namai vako. Amai vangu vakafa, asi panguva iyi vari vapenyu ndaita kurota nechibhuruka. Now ndine 39 years, handina murume kana mwana, handitorina kana shungu nazvo. Tete, ndikapfuura nepaitika accident, ndinonza kuti dai ndasara kunyanya iya iri fatal, ndinotombobuda kuti ndinhonge tumapisi twenyama ndidye ndisingaonekwi nevanhu. Izvi zviri kunditambudza tete, uye handina kana magurupu aya anoitwa nevaroi, kana kunzi ndinoenda kumameeting, handipinde mumba memunhu kumuroya, uye handiurayi, asi ndinodya nyama yevanhu vazvifira rufu rwaMwari. I think last week ndakataura zvakare kuti vabereki vedu vanotipinza mumatakanana chaiwo. Unopinza mwana mudiki muzvinhu zvakadai kuti aite semwana atambure neupenyu hwake. Iye zvino ari kuti iye zvinhu zvingori strange zviri kuitika paari. Kubva ari muduku waenda kumakuva. Kubva ari muduku gogo ndo vakamudzidzisa zvinhu, vakamuisa shavi. Munoziva kuti nowani hapana munhu anozvarwa ari muroyi. Hapana munhu anozvarwa ari muroyi. Pane mumwe munhu anotouya kuzokupa uroyi, kukuisa kukutemera nyora dzeuroyi. Anyway, zvinorwadza. And then I think panyaya iyi zvakare ndadzidza kuti ndoziva kuti upenyu hunombotiomera madzimai. Upenyu hunombotiomera, asi kana Mwari atigonera ngatizame kutora vana vedu kuitira kuti tikure navo, tivakudze, tichivadzidzisa. Hanzi it is your duty. Mwari haana kupa mwana uyu kuna nhingi kana kuti kuna nhingi. Ndaiverenga rimwe bhuku raita kuti regai kuti vana gogo vakurise vana. Kudzai vana venyu, because God gave this child to you. God gave this child to me. It was a responsibility that God gave me kuti kudza glory, kudza vana ava. Indoti kana handisi kuda ndotora vana ndonopa mai vangu. Mai vangu play the role, vakakudza vana vedu, vakakudza vana vavo, whether vakagona kana kuti vakakonewa. Amen. But inini personally, I don't want my kids to be raised by my mother or my mother-in-law. Not because they are bad people. No, they're not bad people. They're amazing people. But it's my responsibility to instill my values angu vana vangu. Nekuti kana vana vava kufamba panze vachimisbehavia, kunongonzi mai vake ndiani. Akumbobvunza kuti mbuya vake ndiani. Kunonzi mai vake ndiani mwana. Who's a mother? Because vana mai basa renyu from the word go is kugara kumba muchidzidzisa vana baba vachishanda, imi muchiumba munhu kuti munhu ave engari zvaari. Tisu vana mai tinofanira kuumba vana vedu tichivadzidzisa kuti vave vanhu. Zvino kana utora mwana womuendesa una mama, wewe uchazoziva kuti mama anobata mushonga. I understand kuti zvanga zvakoma, because mama anti vakatozogwa parufu, vakatora chitsiga vakagona mai vake vakadidi, vamwe vana mai soka. Mwari ngatibatsire. Handizivi kuti tingavabatsirawo sei vatete ava, ngativabatsireiwo. Pane dai ndakazira haichatungamiri, nekuti dai ndakateerera mwoyo wangu, nekuti vakuru vanoti mwoyo wako ndiyo muprofita mukuru. Ini ndiri single mother anozviraramira achiita basa rekushanda mumashopu emaChina. Ini tete ndinongoti life yangu kubva ndiri musikana ndine munyama. Ndiri musikana kunyanga kwangu kwainetsa, ndaita semunhu akagarwa nefesi yemurume pandiri. Baba vemwana wangu vakagara neni, asi kwama ndaisadiwa. Zvakazokonzeresa kuti tirambane, ndikasara ndine kurwadza kwakanyanya muna 2019. Tete ndakagara ndokutanga kushandira mwana wangu, asi kupfimbwa chaiko handina. Asi paFacebook ndipo pauya vakomana vakawanda vaindida, asi ini ndaitya tete nenyaya dzimwe dzandinombonzwa. Ndakapfimbwa nemukomana uyu aiti haana mukadzi uye anoda kundiroora. Mukomana uyu munhu asitorina kana mwana hake. Pekutanga handina kuziva kuti ndibusinessman, taingotaura pamwe ndisingapinduri matext message yake. Kubva muna 2019 mukomana uyu haana kurega kutaura neni, zvinova zvakazoita kuti ndimupe namba dzeapp kuti titaura. Pandakamupa haana kutanga kutotaura neni musi uyu, akazoita kundifonera ndatokangama kuti ndakambopa munhu namba. Ndiko kuseva namba dzake kwandakaita. Last week but one takatanga kutaura.
tata kutova vanhu vanodanana chitumirana mapackage. Akandibvunza kuti unoshandepi, ndikamuudza kuti mutauni. Akati unoita offering, ndikati Sunday ichisvika akamuka akanditsika kuti ndoda kuuya kuzokuona. Ndakaramba ndekuti ndaisa problem iri pandiri kuti mukomana anondida asati andiona, akangondiona chete achadi. Asi akaramba achingoti ndoda kukuona kusvika ndabvuma. Akazouya kumba kwangu ava manheru, asi ina handina kuda kuti apinde mumba nekuti ndaida kuti tizivane tete. Saka takapinda mumota. Ndakatanga kutaura nemukomana uyu, asi ndewezera rangu. Ndakaona kuti munhu akanaka uye airevesa kuti anondida. Akatanga kundiudza kuti aida kuti ndimitire vana, achitoreva kuti dai nhasi zvaibvira wabata pamberi nekuti ndiri kuda mwana newe. Tete aitaura zvekuti ndakanzwa kuti munhu uyu anondida uye aive nenzwi rinonakidza kunzwa. Mukutaura takasvika pakuzorara tese 3 times mumota make. Akati adzokera tete, ndakatanga kuda kutaura naye musi watakarara tese manheru. Akatanga kutaura achinditi ndinenge ndichida kukuona everyday. Kwakazoti kwaedza, mangwana achona akanga asachapindure. Kana ndikamufonera aiva asachadaviri mafoni calls angu. Ndakatanga kuti maybe problem yangu yekusemwa nevarume. After 3 days ndakatanga kubuda rush kusika rudzi yairwadza zvisingaiti. Musi wandabuda rush ndiko kublokwa nemukomana uyu. Asi asati andibloka, akati ndaive nestress rebusiness rangu. Pandakasangana newe, but now ndiri kuorder everyday. Mukomana uyu ane mabhawa kumbara. Achimuka the following day ndakamuka ndiine rush ndobva andibloka. Takangoonana one day, handizivi kuti kumba kwake ndekupi. First day ratakaonana ndipo patakabva tatorara tose. Mabhawa ake ndoaziva. Ndinoti ndikaenda ndomushaya kuti ndimuudze kuti ndave kuora kubva zvandarara newe. Tete ndatambura. Kudai ndakateerera mwoyo wangu, ndakasiya zvevakomana paFacebook. Asi unenge uchiti ndamuwana anondidawo ane mota, asi handina kuziva kuti pese paiona post yangu paFacebook anenge achitofunga kuromba neni. Tete mukomana uyu ndiro ritori basa rake. Ndinofunga kuti anorara nevasikana achivashandisira business rake. Ndikurwadziwa kupatara vakati haisisiki kana infection iri medical. Zvinhu zvechifaniro ndakufainiteri ndiri kuora ndichifamba. Kana mukomana uyu achiteerera zvirongwa zvenyu, ndinoda kungomuudza kuti wandibaya panyama neti. Ko ndakakutadzireiko? Waiti hako basa nekundipinza muguva, asi mwana wangu ndiwe wabaya achiri mudiki kuti ave nherera. Ndiyo nyaya yangu, ndinoziva kuti ndiri kufa. Asi ndati handinganyarare, regai ndipewo vamwe vakadzi yambiro kuti pasocial media hapana rudo asi pazere zvikara. Handisi kunyanyongona nesaidi ire. Right. Kubva zvandabva kuchipatara. Nyaya iripo ndeyekuti zvoni. Alright. Ngatizvokurivhara. This is a very sad story pakuti mwana achiri mudiki kuti mai vake vashaye. Unoziva kuti this is a prayer for every woman. Hapana munhu anoda kufa tisiyawo vana vake nekuti upenyu huri rafu. Mai vako vasisipo, upenyu hunobva hwadohoma. Ndine urombo chaizvo vasikana. I hope muchawana help. One thing that I want you to know is pano paplatform vanhu vazhinji vari kubatsirwa. Macomments anosiwa nevanhu aya, munoziva here kuti pane vanhu vanofona vachiti vatete maadvisor makandipa aya zvinhu zvakafamba so. Pane vamwe vanofona vachiti pane vanhu vakandiri ndinamate kunamata chaiko. Ndikamuka everyday kuma2 ndichinamata Jehovah vakapindura munamata wangu. I'm not going to pinpoint kuti this and that, but a lot of people have been calling. Ende moyo wangu ninonzwa kufara kuti Mwari makanaka, muri kutaura nevanhu venyu in a very special way. Pane musi ndakaita kunge ndichachema ndikati Mwari rombidzwai. Munamato wemunhu akafona ipo akatumira message pano wapindurwa. Zvimwe ibika zvakaoma. Mwari avaka. Mwari musatamba navo. I'm telling you, ndakati Mwari makanaka, and I've always said kana platform ino yakagadzirirwa kuti ibatsire munhu wani, zita raMwari ngarikudzwe. Ende izvezvi pane vanhu vazhinji vari kutenda nehelp yavanowana. Iyi nyaya yaCC inotoda kuti paitwe action izvezvi. What can she do? Because vati vari kuora vachifamba ende vanzi haisi gonorrhea, haisi sick. Handizivi kuti mukomana uyu akaitei nawo. Plus problem kuti unobva watoti toda kuona paunoona munhu yobva watoda kurara naye ka3 mumota. Mota muri comfortable here zvokuti kwai munodovata ka3 veduweka zvakaoma. Kwatiri, I'm not judging here, but I'm just saying from this story, chandangodza ndechekuti kana wasangana nemunhu, shoko redu rogara shara kuti kwai abstain, mirai kusvika maroora. Hana munhu wakumuziya ndokuti muzorara mose. Unongosangana nemunhu, handisi kushora, handisi kujaja.
asi ndinongoti madzimai masingle mother anozoita zvekudheta nevasikana vanhu vasingle vanoona panapa, musarara nemunhu first day because you don't know that person. Koiko kuti kwai ndoda kuti uite mai vangu dhei ratasangana, uti undizvarire vana dhei ratasangana, unondiziva. Guys, inini ndogara ndichishamisika nevanhu vanoti kwai takatosangana mubhazari katonyengana tikati munhu akatoti I love you. Izvezvi zvimakanditarisa unongoti I love you. You love me. Uri mukomana totosangana utonditi I love you. Love yekuda kutodana naye kuda kuroorana. You love me. Do you know me? Amy, mukomana musafara kunyepera vanhu imi. Uchiti I love you. What do you love about me? Because you know nothing besides my face. You don't know my personality. Saka ngatiregere vasikana mukanzi munhu akakuti I love you inema. Munhu anozokuti I love you 3 months later akuziva. Asi kana vari brother vekuchechi vamopinda navo chechi vamunoonana every Sunday kana kuti every Saturday, ndo vangakuti I love you. Kana kuti shamwari yako yakakura newe ndo inokuti I love you because they know who you are. Musanyebegwa vasikana nevakomana, vakomana vanonyeba. Munhu anoti kwai I love you ndoda kuti undiitire vana same day iroro ratasangana first day. Pane comment yakasiwa yakanzi lady we should learn to respect ourselves. Ichokwadi, let's learn to love ourselves and respect ourselves. Tisazvipinza mumatakana akadai so.